Chabotoka panguva inoi vanhu vaya vachihwerengedza mareasons akaita kuti Robert Gabriel Mugabe muna 2017 aiwa asangana nemilitary coup. Zvari kuona kuti some of the reasons akaitika ndo the valid reasons ari kuonekwa kuti ndo zvinhu zviri kutranspire panguva inoi. Ndisana pina mashoko anodanyorwa panapa aiwa nethese guys vekozo varoradza kuti aiwa panguva inoi kozo inenge nemoto muBrugwa, ine chimoto chiri kupisa panguva inoi aiwa neintelligence unit yavo. Tolibwa subscribe or like out on the bell icon. Oya paindo pawo kuda chiti these were the allegations against the former President RG Mugabe in 2017. Also, the 2017 coup was sparked by the threat on arresting army generals. Does this sound familiar? Or to question mark? Oya panapa oisa picha muri kona kanzi A. Serious misconduct. Item number 1. The president abrogated his constitutional mandate to his wife, who has made utterances on issues of government like the appointment and the dismissal of government ministers and the senior civil servants. Number 2. The president totally ignored all allegations of corruption and the misappropriation of public funds, e.g., the case of ZESA where $5 million US was unlawfully and corruptly released to a non-convicted criminal, and some of the money ended up in the responsible minister's bank account. Number 3. Allowing his wife to accept government functions and access classified and privileged information, and the wife openly acknowledged it during numerous public political rallies. Number 4. Allowing his wife to abuse state resources. Domashukar kunzi ndo akakonzeresa the 2017 military coup. Panapa but vasati vamenshina these reasons vanouya vachiafirma kuti aiwa 2017 coup it was also a result pamusoro kwakafaiwa nekwaristwa kwema-army generals. Ndobva valilista those reasons vakati aiwa sevagari venyika yeZimbabwe chimbokutoziva kuti mareasons akakonzeresa 2017 coup ndo zvimwe chetewo here zviri kuitika panguva inoi. Is it similar? Saka mimi ndo task yanda kupai kuti chipinda comment section medu manje muchitiudza mafungiro enyu not kudii pamusoro pemashoko abuda nyorwa panapa nekozwa intel. Nda comment section medu udza mafungiro enyu. Subscribe or like, jump on the bell.